Muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHaterare 263 pano ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe button on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandayobatira update iyo yevana avo vari kuba vachiita zvinoera zvinotyisa. Nyika ino yeZimbabwe yashata nekuti pane mashoko amwe azobuda panyaya iyi zvatyisa vanhu vakawanda muno munyika yedu yeZimbabwe yatakazvarirwa yatinoraramira. Ngatizame kuchengetedza vana vedu nepese patinogona napo. Zvandichaita ndichakusiyai muchiona update. Wapedza kuona update usaskip this video nokuti ndine update yemukadzi akaona misoro yevanhu ichikunguruka mushure mekunge ashaya hanzvadzi yake. Ngatione this video. Saka akazokutsanangura kuti mukaita tsvina amuonekwi pamunenge muchiba ndiani? Ndiyo. Ndimama? Vakatsanangura vachiti kudini? Angoti kana makaenja pamusika apapo kana paina vanhu vacho munongoita tsvina ese vanhu vatorara apo kana kutobvepo kupinda mumba mavo. Chanetsa mhuri yangu ndogara nayo varona vanokubva vatanga kuenda kuna mai vacho kuHored. Mai vacho vachikumbira vana kuti vapinda navo kuHored. Ndavapa vana vakaenda navo kuHored. Vaenda navo kuHored vakazodzoka vana vanga kutanga kuba. Saka inyaya chakwanisi kuti ndigare navo ndanetseka navo ndandokumbira vabatsira. Nemudzimai vachagara tese vana vangu 3 vana vacho vasara kuno. Achagara tese dzimai vacho. Iye anongazokwanisa kuvachengeta semunhu anongofamba nenyika. Saka musika zvaizvo yakutoita yandichaikwanisa ndatambudzika kumbira kubatsira. Saka pavana venyu vatatu vanetsa vangani? 2. Vane makore mangani? 7. Vanopaza mudzimba vachitora mafoni vakapaza imba vanopinda mumba votora mafoni votora mari nezvimwe zvavanonga vanofara nechikafu vanongodya. Kana vasati kudya vanonga vachiita rafu imweya yekuti hachichatongoenga chikafu vototsveta. Mafoni anongotora ongotsveta apo anonga achingotsveta mamangozongo wabata ngati zviripo zvamakabva tonga chindorikavha chinosvika ndotokochira chirapo chindonhonga zvisina kana kufa kundotora ikasimbisa mumba wabisa kusango isombo kwasakuzongotovabvunza chii zvinodaro unoti ndikati watizei pamba kwezi pamba anongobuda hadzingwi nongoti were saka topatozobvunza kuti chii wachizei pamba anongoti ndaona mama angu akayakondishedza dande. Saka panozoti wadii kuenda direct una mama acho anoti tanga mangu iye uya nechimba. Mataura nyaya yekuti kana vasati vabva vanotanga vaita tsvina pamunongovabvunza vanenge vachiti zvinenge zvichifamba sei? Asi tsvina iyi ndoyatakagadzirwa nayo. Akaita tsvina wese vanoita vari 2 apa neapo. Tsvina iyi vanoita wakaita tsvina iyi hamusviki pamba ipapo kusvika wapedza zvavanoita kana muri padhuze dzose. Hamusvikipo vanopedza zvavanoda kuita zvese vachibuda iri ndobva usana kuchitosvika. Kana munyari padhuze hamumbowauyi. Saka wanaita kutora kuti zvinozoita sei kuti mimi mutange kuba nemishonga idzo muri kuno musiri kuna mai acho. Ndakabata chidhori chavo izvo ivo vana vatori nemabhora ari mudhumba. Mabhora vanowana vakarowana kudai mhepo ndikati fuka nichienda kudai ikoko ndokwaanotoenda kwese kwanotoenda kwako kuti kutongobva chinji vanhu vacho vese ikoko vatopera pawa pese pasvika vanonga kuita pupu kuti zichinyaisa kuita pawa chaivo voita pupu dzavanoita pupu dzavo dziri ari 2 haiti wega 1 ma anopinda mumba anopaza ndeuyu uyanisira akamirira panze akaona anhu akuuya kudaidzira. Asi makambofambawo navo vanhu? Zvinonzi chika mumafamba? Pandaingofamba pese zvaingozi imhepo. Mhepo yacho iri kubva kupi? Anga kudaizotauta pandazofamba izvozvi handina nguva nonga mwedzi uno ndakadaidza umwe muzofutata ngatoti last post ndakadaidza akanoita nezvoun'anga pamwe chete ndamudaidza abva anditi abva ndibatsira sasi ndibatsira akazoti isatanezira vana vakatyiswa satanezira namai vacho. Saka neni zvanonga achitoitawo kana ndikabata minamato andinoti ndatibata minamato ekumirira vanhu ndakatonzi newe wacho tadzimara wazvipofa. Nemo makabvirwa nevana icho zvakafamba sei? Vana vakapinda mukicheni, pane kicheni iripo isina dhoo, vakatora simbi. Pavakatora simbi vakaenda kosimudza pati
namaundi akurowa winde lo yefu samangoli wavuna kutsemuka basamuka tawo imapinda mkati ichipinda mukati nepaundi papo kwapinda mukati koto ichi kafuna chirimo mukamunyerera katunga itori yanova yangosiyiwa yokubata kuti automwa kwabva atora chikafu chevana aitwa nemazepe nini saka iyo zvimwe zvese anototora akangodya chikafu chaingemo kwatora mazepewo kwatora ifuti kwautomira kumaenda pevakabva ipamo vakabva ndokopinda mushopu yakapinda vakatora secho nyowani nemapakiti emabhisikisi akanga achizi 10 vanobvisa bhutsu vichinga vakuta masetso dzavo bhutsu anenge asisina bhutsu otofamba kuti zvavana kuita saka ndakati vana hazisi zvegaba izvo handichatoende kubasa ndakatoregera basa nenyaya yeuvo anonga achiri umwe wacho andikasiya neumwe wacho ndinoda kundotouraya nini wacho ndakatozokaramba uchitsvaga bhozi ndinotaurira vanhu kuti chanatoibatiza ndakatozokaramba baba evo akaramba achitsvaga ndicharota mushonga kuti tongo ndakatofarana nawo pamba tasiyana ndovaisira mushonga amba wafa ichitoswaidaro kuno kutauya kwaodzi tichitevera nyaya yevana vakomana ava tichitsvaga mai vacho kuti tinzwisise kuti zvakambomira sei, asi tasvika chinzi havachagari munzvimbo inoyi, saka tasangana nasekuru vacho, hanzvadzi yamai vacho, vachatsanangura kuti nyaya yevana iyi yakamira sei. Vana hanzvadzi yangu ndiine vana ava. Baba vakauya nevana ava vachitsanangura zviri kuita vana zvisina kujairika ngezvingaitwa nevana, saka vana chivabvunza vane zvavari kutsanangura kuti kune kwatakaendeswa namama tikabatiswa zvakati kwandunge ora vadamwiswa so zvakatange zvimafuta so ndozvimwiswa izvozvo patakabva kwandunge ndopatava tasvika vataenda ipaodzi ndopatava kudzamwiswa vatange zvimabhora so patava tauya kunuku ndopatanga takutanga uba. Asi mama pevaienda nemi muchipiwa mafuta aya vaikutaurira here kuti tizvei? Vasikatauri, akazotitaura taakwedu tega. Vakazotikudzai kuti mube. Saka akazokutsanangurai kuti mukaita tsvina hamuonekwi pamunenge muchiba ndiani? Ndiyo. Ndimama? Vakatsanangurai vachiti kudini? Angoti kana mukaenda pamusika ipapo kana paine vanhu vacho munongoita tsvina ese vanhu vatorara apo kana kutobvepo kuenda mumba mavo. Kana pamunozoba paya pane zvamunonzwa here kuti ndakuda kuba kana kuti chichi zvinofamba sei? Vanodaro ndopavanongavhura zvidhoma zvavo izvozvo. Munozvinzwa sei? Tinotozviona kutoya kumadziso kwedu neso. Zvakaita sei zvidhoma zvacho? Akangati tsvimbo chinosangiwa jira reredhi, umwe regirini, rebhureki neumwe. Zvinotouya kwauri utozviona? Ndozvinozoenda. Zvinenge zvichiti kudini? Zvinozoita kuti endai pakati neivo mamacho vanotiita kuti endai apo kana kuti apo. Saka imimi kana muchinzwa zvotaura nevana izvi muri kuona ndezvechokwadi here? Izvo zvavasiri zvekunyeba kana kuti nekutoti iye akatomupurukura akati chini taura mukasha kutoti chini vana vangagari chini nawo tokwaita zvokuti chini azoaramba achangoona zvichangoitika ipo papo. Saka paangoti kutanga paachaona zvichaitika ka ndopakatanga timu iri dini kunonga. Muchitsanangura zvese izvi zviratidza kuti hanzvadzi yenyu pane zvairi kubata zvisina kunaka. Pane zvairi kutobatirana chini nemunina wamuchendera wangu wamama wavo nini chigumisiro. Pato kwakadzingwa kupi atodzingwa munoone nawe kuti yekupa. Saka pakazoenda kumanika bridge uko ari kumaini wakatorwa chini munhu nebhembe Mai vevana vaida kuuraya mhomzi nototi vari kutoronga chini votoronga nawe kudini ngekutouraya mhomzi ivo papo nototi kana kufamba maprofita chako ari kutodini toari kutobatwa chini ari tuiwawo. Ko mhomzi vakambovaita sei? Pane zvavakambovaita zvinoratidza kuti vaida kuvauraya? Zviripo. Chii chakaitika? Nototi pane gumbezi rainzi tatengera chini muchembere. Gumbezi ira ranga rakaboorwa
ndikangoti harisi gotsi kana kuti chii. Vhezi ranga rakaborwa iro, saka akaenda korifuga. Arara achiti ndiri kudzipwa, ndipinda tofuga kumbezira, pane zviri kutoitika kutodzipwa. Asi vanga ruti kudzipwa ipo papo. Funga musi wacho akarara echiti ndiri kudzipwa ipo. Mangwana chobva muka obvaenda pai. Pano panonanikira musoni, aigara kumusoro, pano panonanikira musoni mufushwa uya. Iye anga akagara apa, iye musikana iye. Chembera angada kuti angokwira, ndofunga apa pakangodai so. Patodona obva adini. Aguka chini muoko. Izvozvizvi paakabva futi kupi, vaigara kuchembero kuri kugara mamoko. Aingoti ikobva kubva angoti zvakaita nhasi. Chembera akutotsvedza futi nehari pasina basa, kwatotsvedza kwatogura futi chini. Muoko iwo wacho wakakodini, katogoguka iwo. Kachigumisirwa kemusikana uyu katanga kaigara namuchembere. Saka musoni mwedzi wapera futi uyo akabva aenda kuna muchembere kwayo zvikanzi mwana wangu ari kurwara zvisina tsarukano, taakutotora mwana uyo bva aenda naye. Kwauzonzwa nekwanga ari kugara uko zvikanzi anga akutodini, akutotsvagira mabhinya kutoti adodini, atocheka chini mwana uyu. Asi zvekuti vana aida vagadzira akatonyatsa kutozvitaura nemuromo wake. Akanasa kuzvitaura kutoti havagari chini, vagare naye. Last update iyo yemukadzi uyu akashaya hanzvadzi yake. Pane mubudiro uri kuita nyaya iyi, da kuti titonge nyaya iyi semufungiro wauri kuzviita, asi akazonoona misoro yevanhu mumochari nekuti aitsvaga hanzvadzi yake, saka akamboendawo nekumochari achitsvaga kuti ndoiwana papi. Chakusiyai muchiona video, pedza kuona video tozonofika mucomment section. Mashilava. Ndakamutsvaga mumamochari kuona mitumbi yevanhu andisingazivi, ndichimutsvaga asi handina kumuona. Kune imwe mitumbi futi yakaurayiwa kubhodha uko yainzi yakachekwa misoro, yanga yangosara yangowo misoro basi. Ndakaenda ndikairatidzwa misoro iyoyo mitatu, handina kumuona. Makadini muri Zimbabwe. Ini ndinonzi Sandra Dzirutwe. Ndinogara kuSakuva, World Location, panamba 303 OTS. Ndiri kushayiwa hanzvadzi yangu inonzi Sidi Dzirutwe. Wakabarwa gore ra 1982 musi wa9 May. Hatisi kumuona kubva musi wa1 June. Wakangobuda, waishanda kudumping area, ndokwaishandira, asi chaigara kuma OTS ikoko tese, asi waishandira kudumping area. Wakangobuda kuma 11 usiku, bva haazi kuzodzoka futi. Nanhasi hatisi kumuona, hatisiziva kuti uripi. Aigara ikoko kudumping area, vaingoita zvekuti mabhesi uyu anga inewo bhesi rake uyaino rake, saka iye aibuda make mubhesi makewo achitora zvinhu zvake izvo zvaanenge aunganidza achizviunganidza mubhesi make. Kumba kwedu chaiko kwaaigara kwakuine hembe dzake kuSakuva maOTS taigara tese. Makaita mugomba munoraswa marara, saka wainhonga makeni mazvigubhu vachizvitsika vachizviunganidza semabhero oenda nazvo kutengesa kuMbare. Takamutsvaga takaenda kuchipatara, zvipatara zvese zvemunomu maMutare. Handina chipatara chandisina kuenda kumutarisa. Foni yake ndakazongonzwawo mai manje apa ndichinzi foni yakaonekwa ine mumwe wake waanoshanda naye anonzi Brian. Ndakatoenda ndikasvika ikoko kudumping area, ndikati ko Brian, ndinonzwa kuti une foni yaSidney. Akati ndikati uziva kuti Sidney wacho haasi kuwanika here? Akati ndinozviziva. Akati foni ndakaitengeserwawo nemunhu anonzi Mathias. Ndikati chindiratidza Mathias wacho. Akandiratidza Mathias, ndikaenda naMathias kuna Brian. Tikasvika ikoko vakabudisa laini ravo refoni ravanga vatoisa mufoni yanzvadzi yangu iyoyo, vakandipa foni. Ndikaenda kuZetara kuCentral, takasvika mukomana yanga aine foni akabatwa akavharirwa mumasales 2 days, akazobudiswa after 2 days achinzi afeiwa ati foni akainhonga pamarara.
Hazva zvakandiomera, ndaitya asi ndandine ushingi. Ndakatoshinga, ndakaudza Mwari ndikati, Mwari ndishingisei, batai hana yangu. Ndakashinga, ndakatarisa, ndaita sanhu ndisingazivi. Ndandangojaira anhu andinoziva chete pakuti pakashaika mai angu ndakaona body viewing, pakashaika baba angu ndakaona body viewing. Asi ava vamwe vanhu handisingazivi kuti ndiani musoro chaiwo usina mwiri ndakauona, asi ndakashingirira, ndakaudza Mwari kuti ndibatsirei, ndishingisei kuti nditsvage hanzvadzi yangu. Pamwe anogona kunge aripo, ndakashingirira ndikamutsvaga asi handina kumuona. Pakavhurwa draw, pakavhurwa madraw apa, ndasati ndakambopinda mumochari asi ndakatotanga ipapo. Paiti pakadrowa raivhurwa, drowa rakafanana nemadrowa atinoisa maspunu kumba uko makitchen unit, asi rakatosiyana. Iro rakaita rihombe, raivhurwa nemaoko mairi kuti uku neuku rodhonzwa kudai kuripushira kunze. Musoro waita kukunguruka, kubuda kukunguruka kubva kukona kwanga uri uchikunguruka uchiuyawo. Ndakatya, zvakandityisa asi ndakangoshinga ndikati, Mwari ndibatsirei. Yese iri mitatu yaikunguruka asi hapana ndandisina option, ndandisina zano. Ndakangoshingirira chete kuti nditsvage mwana wamai vangu uripi. Kana paina ruzivo kana tikumuona murefu, mutsvuku, asina mazino pamberi ane ndebvu dzakawanda, kana paina ari kumuzivo akambomuonawo, ngatibatsirewo. Nhamba dzangu dzefoni i078 000 6817 kana kuti 0773 350 286.